ndiri kuona vakawanda kavakarwadziwa nezuro nokudyiwa kwakaitwa France kusanganisira the international correspondent Kanyemba pane zvino zvatoda kutaura zvokuita sei kuno kukubasa bandi chichesa kubva pana patiri kuenda kumba ndizvozvo uri mwana kewe ndiri mwana uri kutanda botso uri kutanda botso nai amai nai kule ningatande botso ere nokutaura kuti makarwadziwa nokudyiwa kwakaita France uri kutanda botso mwana uri kutanda botso kuudza nyika kuti zvandakataura zvisi pane dziri kupisa ere nhasi mukoma KB semazuva ose sekuziva kwenye muri yeZimbabwe ndine nyaya inorwadza inozwisa muri yeZimbabwe izvezvi kutaura kuti kwatiri kuita munzvimbo ekuEpworth kunonzi kwaDonoro kune rufu rwemunhu akabayiwa nebanga mushure mekupera kwebhora. Mamwe mashoko ari kutaura zvebhora, mamwe mashoko ari kunzi kukorana kwawo mushure kumapasi 12 dzeusiku vachibva kumashops panonzi padombo shops kwanga vachiona bhuku ava vanokomana ava vanoroja pamusha umwe chete asi vachizosvika pamba vakambodzingirana kusvikira mangosveta kuti ndabayiwa achibva atofa mutumbo unotorwa kuseni kuno kune mapurisa. Bhora ranezuro iri semi-final number 1 ichokwadi France versus Spain ichokwadi yamaiti France ichawina ana mudaro makakanganisa kuzwa vanhu vanogona kukanganisa kuzwa makati kudini kukanganisa kulipo Mira Kanyemba iso yati kutaura it's okay. Right ipapo asi munhu akabaya nebanga mapurisa epa dombo police station vachase vapitura mukomana uyu vambata mutumbi uyu wanga uchida kwafukidzwa kuseni kuno ndine nyaya muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yekwachihota ndichange ndichazokudzai kuti kwasabhuku ani chief ani yemwana komana ane 14 years akaramba kuenda kuchikoro asi anogara pamba achibva kwaanogara ipapa ana sisi vababa vake vanove vatete vake vatete hanzvadzi yababa vake iya ine mwanawo pavakaroorwa vari papadhuze ipapo akaenda amai vepamba apa vemwana komana ane 9 years ari mugrade 2 vakaona mwana wavo vauya nefoni pamba newatch zvikanzi nai mwanangu watch waiwa nepi zvikanzi ndiyangu zvikanzi inini mutema wangu panapa handina mwana anouya nechinhu chandisingazivi apo chichida mari mwana ane zvaakataura ende zvikazoburitsa imwe nyaya yatokonzera vanhu kuenda kumapurisa nyaya yacho iyoyo oyaninayo zvakawanda rambai makabata pachimuti mushure mekunzi baba kotambodii hanzi kudiniko murume uyambosangana nevanhu pachimuti baba harare vagarisa brave man chizvino hausi kubatika kana vanoshanda naye kana iye achizvinzwa kana achiye chizvinzwa ngaabate bhoshongora vavakidzani vake kana kuti Kanyemba ari kumunzwi ngaatibati timboenda pamarondera le kamusi weSaturday chinenge chakachara uvaratidze zvauri chinenge chakabvondoka amaiwe baba harare vanhu vasiwa kajaivhi kenyu kaka manje maroero andakaita kuno kuizvezvi Kanyemba waramba kupinda competition ndataura kuti makarwadziwa nokudyiwa kwakaita France mukandotanda botso ndikakukundai pakutamba futi ndotanda botso saka ndoita zvipi baba pati apa ndangandati ndakuregera ini kana ndichirova iye nyakuridza iwo baba harare ndichivagarisa pasi pajaivhi yavo what about iwo mwana anogona ere Bregman akaenda kondiani ngauye kana ine nharo kana baba harare une nharo yako pamarondera Clapton natipo kubhangeti akachibata chimuti kuti dzvi Gilbert chimpaka kubhangeti kuriseko more blessing kutadza ushe kwachuru mumanzi zvikanzi tiripo pachimuti 5 minutes to 10 tsudzurai tinzwe icho kwademori yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura tutika matima nawose anyika ino paka chihota chekwa chihota chiri kuti tani sabhuku furamera chief chihota right sabhuku furamera chief chihota kwana makanika chahwa ndiko chihota ka ndikoko kaka sora mine pamatango darika nemugadziri venyu makanika chahwa inzwa imuri yeZimbabwe nyaya yakaitika uko kune nyaya yakaitika asi nyaya iyi vakuchema nokurwadziwa vagari vemunzvimbo
nokuti hakuna munhu anorarama achigara mukati menzvimbo imwe chete ari ega. Mwana wani pamusha wani akatanga kuba, vagari vemonataka kutosvika kuti munomaita munhu ari kuba, nesu tichabirwa. Akaita mhondi, vagarisani vanosvika vachiti tichapondwa. Zvinoreva kuti munhu wese ngaagare nevamwe vachigara mune zvakanaka chikonzero munhu hunhu muvanhu. Ichokwadi ichocho. Tainoroshwiri bini. Wakachwemba. Ukadzika mumwe yandirikwara. It's all right. All right. Ndinotanda boti. Natsai baba pati. Inzwai Zimbabwe. Kune mwana anogara pamba pana amai nababa achipinda murugwaro regrade 2 aine makore 9 years dzekuberekwa. Nditeeresese ndinzwisise. 2 years mwanakomana ane grade 2 mwanakomana ane 9 years dzekuberekwa achigara pamba pana abereka amai nababa. Mwana uyu akawanikwa aine watch manene. Okay. Amai vanobvunza, nai mwanangu, inini handisati mbokutengera watch wakabata yakanaka. Watch waiwanepi? Waitora kupi? Mama ndanhonga, mama ndaita seko, mama zvikanzi inini zvandinota mutemo wangu. Handidi zvinhu zvinosvibisa inini saamai. Kana ine kwayabiwa, zera rako anovingwa ndini mai. Ndakuzoita sekunonzi zvakare isusu vabereki tisi tinodzidzisa mwana unhu wakashata. Zvandakuita inini ndichenda kumapurisa. Okay. Mwana achinzwa shoko remapurisa anoti mama mirai ndikudze. Zimbabwe mashoko akataurwa nemwana ndoamamirira. Munofunga kuti mwana akataura kuti wachi aiwana kupi? Zimbabwe 0718 692 244 0718 692 Vincent Khumalo kwa mutoko kunorira pfeni weManchester United arachipota chimuti. Ane muono. Ane muono. Ayo. Manchester United ane muono. Gamuchira itsodzo pabuyera office hanzi ndakachibata chimuti kuti dzve. Hey. Ari pa 07 kwanzi nzvimbo ine madigits 2 anowanika pamafoni number yemunyika yeZimbabwe. Right. 07 mwana. Okay, regatinzwe unoyo kuti anzi ndinonzi mai Denzel charamba wamwe ndiripo pachimuti ndiri kunyazura. Mwana wachi akaba ndinonzi mai Denzel chiramba vamwe rukweza nyazura. Anzi mwana akati wachi ndakaba. Munhu wekutanga kupindura mubvunzo ari kakabata chimuti. Okay. Anzi mwana akati ndapiwa wachi negirlfriend ya mai ndinonzi Clemens pagrade. Yezo hanzi na takundamu Malcolm Mukari paGrayson Park ndofunga kuti mwana akati wachindaba. Ona zviri kuita ma message. All right. Obviously akapiwa kawachi nemudzidzisi ndinonzi Elder Farai Mukanda kure pa Green Valley weManchester United. Mwana akati wachi aiwana kopi? Wachi mwana anotaura chiti mama regai ndikudze. Ndine shoni yandoda kutaura panapa ndiri kuona ma message mawiri ari kuita apa. Uye zvene materero anoitwa National FM. Ine vanhu vese varoora, vanatezvara, vanakomana, vanasikana. Ndingangoti nevanyarikani vanenge vari panzvimbo imwe chete vanogona kunge vakateerera nefenyuro. So toda kutaura mashoko kuti tese tinzwe but mashoko achisvika neunhu. Ndizvozvo. Inzwai Zimbabwe zvakataura mwana. Zvikanzi mama mwana akaita zvekushevedzera. Amai nababa vari mumba vakatorara mumba. Manheruka. Zvikanzi mama achitaura zita remwana wehanzvadzi yamai vake sekuru. Nenge uyoyo anoita zvakati zvaitaura inzira yekusangana kwemurume nemukadzi. Yaitaura mama nenge uyoyo anogona kuita zvakati ndiye akandiita zvakati achibva ndipa foni achibva ndipa wachi. Mati zita remunhu akataurwa ndiani? Munhu komana ari mwana wani? Mwana wehanzvadzi yaamai ivavo vane mwana uyu. Anditi amai vane mwana uyu. Hanzvadzi yaamai vane mwana uyu. Budi yeye ndiye ane mwana uyu. Saka mwana uyu anoti sekuru kumunhu amuita zvinhu izvi. Mwana wehanzvadzi yaamai vake. Ndizvozvo. Budi nasisi vana vavo ndo vakaitana zvinhu izvi. Saka mwana wabudi ndiye akaita mwana wasisi kumuita mudzimai. Iye ari mukomana. 6 times akandipa foni watch iyi asi iko zvino zvindopa apedzesera. Akaenda neni kwakati ndo pakazotesa mwana kana ndikada kuenda kuchimbuzi anotorwadziwa.
vanoenda kuvabereki vemwana vachivafonera vachiti ndozotaura kuti mwana wenyu ndo zvaari kuita. Vanouya mangwana makuseni vanoteerera nyaya ichipedza kutaurwa amai vemwanasikana vanotanga kudonha pasi vakangomuka pasi kudonha makusungisa mwana wangu makusungisa mwana wangu. Ndobva vaenda mapurisa ari padhuze parandazi vachibva ipapo vachibva vazoenda kumapurisa ekumahusekwa kuchibva kwanotaurwa nyaya iyi. Vataura nyaya iyi mapurisa ekwachikuhusekwa vachibva vati muchationa tauya ikoko. So kuziva kwakazoita nyaya iyi vanhu ndo yavari kutaura chinzwai makore evana aya aitwa mudzimai 9 years angari murume 14 years. Uyu mukomana wa 14 years uyu akatoramba chikoro haendi kuchikoro. Zvimwe zvezvimwe zvaakaita akatomboonekwa achiba foni pane vamwe pamba asi akazotorerwa achibva aenda mune rimwe tsime mugoti uri memwe nzvimbo ndokunoita pupu imomo. 14 years inhubu mwana uyu inhubu. Saka vabereki vari kushedzera vachiti takanzwa nyaya dzakawanda dzevana vane zera iri havasungwe vachinzi vana vadiki pamutemo. But isusu tiri kugara muvhileji mumwe chete nemunhu ane nemwana akaita seuyu tibatsireiwo nokuti apa zvaitika muukama vari kugara nekutarisana zvichaitika muvatorwa. Ndeipi imwe nzira ingatorwa kushandisa kuti mwana uyu agara aziisa kuti zvauri kuita izvi mangwana ihondo kubva kwauri kusvika kuvabereki nokuda kwezvaachaita zvimwe zvamangwana. Izvo chikwire mvura yakamwiwa yakaita pupu mukati pane mumba maakapinda akaba foni nhasi uno abata mwana wehanzvadzi yababa mwana watete ndokumuita mudzimai ari murume but 14 years okuberekwa. Mapurisa vanoripotera vari kuti tichauya nguva yavasati vauya vanhu vari kuti mazuva iwawa zvingani zvatora nguva yakareba sei kubva pavaripota nyaya iyi mapurisa vasati vauya kuzotora mukomana zvane 2 weeks aunza nyaya kuti muti ndiani. Ndatotaura naamai vemwana chaicho vagari venzvimbo ndivataka kundibata zvikanzi tibatsireiwo tiri kuona vabereki vevana vakaita zvinhu izvi vakaramba vakanyarara. Isusu tine vavana imomo munzvimbo iyi. Nyaya iyi ikazojambira kwedu tichanetsana kubva kuvana kusvika kuvabereka. Zvavarambe vakanyarara nyaya iyi munyika yemuzimbabwe kunonzi nyaya dzakadaiso dzinoendeswa kumapurisa ndo vachaziva zvokuita. Zvaramba dzakanyarara zvakamira sei. Ndikati ndipei namba dzabereka ndovana piwa namba dzabereka dhoma nenamba dzaamai ndokufonera amai vemwana. Amai ndokureketa nyaya yose vareketa nyaya yese vari ngoti mapurisa patakavaudza vakati vari kuuya nokuti baba vakanoripota nanhasi vasati vasvika. Saka vagari munzvimbo vari kuti tichaita sei. Ya pakaipa baba Isabel muri kuti mimi pakataura mwanakomana ane 9 years kuti ndapiwa ka wachi nasekuru anditika vandibata vandimbunyikidza then vabereki vemhuri dzese dziri mbiri vachibva vasangana iye mukomana we14 years anga aripo zvakatonyarara zvake achibvunzwa akati kudini anotobvuma anotoziva nyaya dzake anotoziva nyaya dzake. Mwana akatoendeswa kuchipatara ndobva apiwa mapirisi akaita sei akapiwa kuti abatsike chikonzero anga kuti kana achienda kuchimbuzi anorwadziwa anotanga achema. muri kuti pane amai vaifenda amai ndevana amai vemukomana wokuita nyaya idzi pakatanga kutaurwa nyaya yekunzi taakuenda kumapurisa vanga vangotokangodaiso rikitipo amai vemukomana we14 years sungisa mwana kungodaiso rikitipo vachidona. Saka vanhu ndivo vaunza nyaya vari kuchema vanhu vaunza nyaya ndikati handipinde mumunda ndisati ndasvika mumba mevabereki vemwana ndichibva ndazobata vabereki vemwana wacho akaitwa zvinhu izvi ndokutaura neni vachiti taenda kumapurisa takavhurisa dhokete vakati vachatevera asi tane 2 weeks hapana ati auya but kugara kwedu nevanhu vari munzvimbo hakuisina kujeka. Maybe dai vemutemo vakapindira vanhu voziva kuti vemutemo vane zvavaita sei vane zvavaita tinogona kugadzikana zvakanaka. Ende mwana uyu izvo zvachionekwa nevanhu anenge achingosekwa achinzi ndiye uyo toitawo sei. makwanisa here kubata mutauriri wemapurisa Commissioner Pote Mbanyati muchivaudza mamiriro enyaya yekwachihota kuti vabereki vari kutya mushure mekuripota nyaya iyi mapurisa vasati kavauya mushure me2 weeks. Foni yevakuru iri ngoti busy. Okay. Ndofunga kuti vanenge vari pane imwe foni here kana kuti vanenge vari mumeeting inenge yaisiwa pakuti vasati vasadistebeka asi pane imwe ndambotraya ya Inspector Chakanza yange ichiringa isingadavirwe ndisikazivi nokufamba kwenguva tikafona foni iyi ichagona kudavirwa tokumbira kunzwa kuti vanhu vangabetsereka sei nokuti vari kunyanya kuchema apa ava vaunane ukama vanogona kugadzirisana but vagari vemunzvimbo vachiti
kusvika rini tichigara nemwana watinoziva kuti ndozva ari apo akaramba chikoro anogona kufamba paanoda anogona kuteera vana kuchikoro anogona kupinda mudzimba dzedu pese patemona achiita zvinhu izvi toita sei nayo vari kungoti dai papindira vemutemo togara tikaziva kuti mutemo watibatsira even tikakwanisa kakubata mutauriri wemapurisa kumashonaland east province Yes. ndokakune chihota tinzwe kuti nyaya iyi yakasvikire kuhofisi kwavo uye ndeapi matanho avakatora anditi patichapedza chirongwa chanhasi tinofunga kuti tinenge tabata kamutauriri wemapurisa wekumash east tinzwe kuti nyaya iyi ingabatsirwe sei kubudikidza kanenhuna dzevabereki 7 minutes past 10 mamuka sheko mudhara kodza pamount pleasant amai sekuru makaita seiko muzukuru hanzi mwana uyo ngapinde mukati kanyemba mwana uyo ngapinde mukati hazvifadze zviri kuitwa mwana uyo ndinonzi kaindoni gomba kubocha kwamarange pamatongo chakabatwa chimuti kuti 18 minutes past 10 ndiri kuona zvakareka mukoma gore musandu chakazamba pabeira Mozambique wow gore musandu chakazamba pabeira Mozambique hanzi ndakakubatai kakunoku ndiri kubasa tinotenda nekusarudzwa kwamaita kaNational FM matiche pachihota ichi toita sei nyaya yekwachihota iyo inongodaka kuti mwana uyo ari kuita kamisikanzwa ashapurwe achiri mudiki uyo hanzi akakwapurwa anozvirega ndinonzi teacher Bernard paGlenora C pamasimbi okay hanzi mwana uyo ngarohwe ari kumbunyikidza ka vamwe vana Cosmas Bello mumbare muri seko nhasi 0718692244 rega katinzwa kuti baba kwaramba vakatibatirei baba Isabel pane makoza manga muchiita icho kwadi tabudirira here senhefenyuro kuti tibatsireka muri yekwachihota icho kwadi muri yeZimbabwe tabva tabata tawana nhamba yemutauriri wemapurisa Mash East okay tavabata kudaro tataka kuenda kuheadquarter tikabata inspector chakanza vakatipa nhamba dzekuMash East vakatipa nhamba dzainspector chaziva chii tapiwa nhamba idzi taziwana nhamba yemutevedzeri wavo ivo vane zvavari kuita tichibva tataura navo okay vanotaura mashoko ekuti ivo no inini pachangu ndiri kudavira ndisirini inspector chaziva chii nyaya iyi yange isati yasvika mandiri okay saka zvaisati yasvika mandiri ndichapa utungamiriri hwangu kuti nyaya iyi vanoiziva here uyezve mungakwanisa kutipawo here nhamba dzevabereki vane mwana akambonyikidzwa ndizvozvo saka izvezvi tabva taendesa nhamba dzevabereki vemwana akambonyikidzwa kuna inspector chaziva chii ndizvozvo kuti vabatsirike then vataura kuti vachadzoka kwatiri kuti nyaya iyi kana vanga vachiziva uyezve vakutora matanho api emutemo kuitira kuti vanhu vari kwachihota vagadzikane tinotenda ivo vabereki vemwana vakambunyikidzwa pavakaenda kunovhurisa dhoketi vakapiwa kanhamba iya inenge padhoketi vakatopiwa dhoketi ravo ritori nenhamba inoratidza kuti vakavhurisa dhoketi vachibva vanzi tiri kutevera aiwa tinotenda maita basa baba Isabel patichapedza kachirongwa chino tinenge katichingobata tichinzwa kakuti nyaya yacho yava papi Kanyemba naBhozho moto please say hello to all Mushumbi Pools people especially Alexio Dzombani and Tafara Mwinga ndinonzi Casey Shama ndiri panapa padema Casey Shama ari padema Casey Shama pademo dinoba chimutichi hanzi naTinashe Mazai akachibata chimuti ari pamutare po rikiti vu Kanyemba naBhozho mhosva imhosva zvekuti paukama hazvina basa saka akaponda futi mumwe munhu paukama vachanyarara here iyi imhosva hombe plus mwana hasisiri safe apa hatichazivi kuti tinoenda kupi nenyaya kana mapurisa acho ariwo anofanira kuti chengetedza achirega kana tauya nenyaya pakaipa kubva pamausekwa kuenda kune nyaya hakuite 10 minutes mwana uyo ngapinde mukati ndo basa repromotion iroro ndinonzi Memo Shisha KB naBhozho ndivamuone kuziva kwawenako kuti akazvipama futi yes tichaita sei vakomana vemabhandi get busy pamwana uyo ngaakurire mukati kusaenda kwake kuchikoro ndiko kuri kukonzeresa misikanzwa ndinonzi itai mutema shamba moto ndiri kuno ku 07 kubhoera icho he
Yeah. Saka poitwa sei avakuru station 14 years apo chikoro akaramba akanoitira chimbuzi mutsime mumugodhi unochera vanhu kazhinji kashoma kuti kumamisha kauka musha wegega uite mugodhi pane kuna kuita mugodhi pana pakuita kana kuti mishini kuna kuti 10 inenge sheresa mugodhi iwowo ko pavakazozviziva pane nguva yakaita sei mwana uyu aita ogolonzo ya pakaipa regai baba Isabhuku avapfapfaidze chimwe Tsudzurani TV icho kwadimbo rya Zimbabwe ndiri moderi mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsudzurikira matima ado vose nyika ino wamukatsekwa iti dzimba gumete pisere kwa bulabayo Cecilia Banda pamukana bozo wamukatsekwa itai mutemba shamba bozo Fred Mafredo bade kufamba pagwero apa Clement tachiringana mwana gogwe patari pagwero ipapo wamukatsekwa agogo everyday Friday Moses Tsomaye mai hope muriteho chimuto kabata wamukatsekwa Lulu Baby chimuto kabata kuti tswe wamukatsekwa Chenge Masara Madambosi chimuto magabata tenda itindo masendo muchenge mukuru wamukaseko manditu pamatayamento apo apa Mozambique chimuto akabata pa ndirengi mashawo kwanzi ndikana kubata chimuto kuti wamukaseko Zimbabwe pasi rese makabata chimuto mukoma KB ndine nyaya ndikatera noziri kusanyati yemurandakazi wekufa uya pakazoita vanhu pakuitwa nyaradzo vanhu vehukama vasina kuenda pamba vakazoverekana vasvika pamba vachimhanya vakatota vakadirwa mvura vachitadirwa mvura takarara kusvikira pazoita kuti izvo pamba pari kuonekwa pachitsvairwa but pakazoonekwa tiraive kwake baba vepamba apa vane vanakomana vaviri one anoita basa rechihwindi pakadoma parimuka tenyoroshiwiri benefo umwe mwanakomana aripo pasanyati paadhapo paanoitawo chihwindi aripapo vese oita basa rekulota dzimotokari tenyoroshiwiri benefo totaura here totsudzura here papaidzai inzwai Zimbabwe mwanasikana akabvaudzana sisi kuti vanakomana imimi takakudzai kuti handei kunyaradzo mukasaendako muri kusaenda zviri kuitika izvo kumba hakuina kumira zvakanaka vakomana vaende kungoti hai isusu tinongoya musi watinoya chero taine shuga zviri bho zvikanzi ana mama kumba kana kurarama zvakanaka akuzi kurarika kusugarika ana mama ari kurwara kwakaitika zvakati nezvakati zvikanzi vakomana vanambotsvaga kuti nyaya yakamira sei ndokungoti saka baba vane mukadzi wakafa vari kurevera kuti vabereki vedu isusu ndo vakakonzera rufu ndo varoyi hatiitwa izvozvo isusu tivakomana vemudhorobha ari kubva kusanyati paadha ari kubva kukadoma vese avo vakananga kupi kusanyati pakapindira mukomana paadha atori padhuze nepasanyati ingori sanyatika angatopinda kumapasi 12 angatopinda kumapasi 4 manheru angatopinda because vakavazwa nyaya nesoro mukomana ukadoma nokuda kwerodi haingorova mai kumagunde achifamba kunosvika ita sei apindira kumapasi 7 noku gogogoyi hodi tauyawo pano ana baba vedu vari kurwara kwanzi imimi muri kuti imimi kufa kwakaita mudzimai wenyu vapamba pedu apa ndo pane chikonzero apa sei vakurwara murume anobvunza kuti ndakambosvika ikoko ndakambotaura nawo irini hakaka une n'anga yako wakaenda kana ari profita wako wakaenda ifonera udze kuti kune kwakuna kumira mushi ngabvise zvaakaita uye akati inini handirege kufamba kana ndakafirwa kunyange kumba kwenyu kwakarwara kunofamba uye achibva fonerwa abva fona akati halo kuno kundira dambudziko rakati inini ndakauya ndichide mundibatsire nokuda kufirwa kwanenge nomukadzi but kuno kwandiri kurohwa inini zvikanzi ipa vanhu vari kukurwisai foni mubatsire zvikanzi havo vakomana chivanhu chedu munhu akafirwa anofamba chero kumba kwenyu kwaviri munofamba handitika but baba vakasvika kumba kwenyu here ende same chiri zviri kuya kumba kwenyu ndizvozvozvo vakutotaka kutuka zvitutsi mavauga words zvikanzi inzwai vakomana mukarova baba ivavo marova inini mukatuka ivavo matuka inini mukasema ivavo maseva inini mukakika ivavo makika inini zvikanzi aiwe wakajaidzwa zvakati vakomana unoziva nokuti zvikunodhalodhala vega zvikanzi allright no problem asi chandiri kukumbirani ndechekuti baba ivavo sezvo ndakuudzai kuti mukarova chese chamaita ikoko muri kuita ininika chirambai muchituka inini baba avo chirege kuvabata okay mukomana achibvati chibhakira kuna baba roko ndiye tukutukutukutu nguva iyo roko rasvimba uye kwakudza umwe shamari roko rwangu uye acharova handitika vachibva buda vachibva enda kumba nguva iyo vakomana vachambira motokari dzavo wokusanyati aenda kusanyati wokukadoma aenda kukadoma regai ndikuudzei Zimbabwe maresults aripo izvezvi kuseni kwanhasi ndiri kukumbira vakomana lolodha motokari ukadoma mukarimuka vakomana lolodha motokari pasanyati paata
vakomana ava vese vawanikwa pazuva ranhasi vese vakadonha pasi vachijuja ropa kwamaziso vachita sekanhu vakamarwa nenzara. Umwe aindiswa paSanyard Hospital, umwe aindiswa pakliniki iri padhuze mukadoma, vese vaenda muchipatara. Ndo mashoko atinawo izvezvi. Atiri kutambira izvezvi. I-update izvi inga vakayambirwa wani zvikanzi regai kutuka regai kakurova munhu iye. Ichokwadi. Uyu akazvimba ruoko apa vamuka vakamarwa kufesi kwese apa avairwa nemuchairo ava muka vakamarwa kuita senge munhu aingomarwa kana nekiti. Ndo zvavari. Saka izvezvi ndange ndichimbotaura nasabhuku munzvimbo sabhuku munzvimbo vanotaura mashoko achiti pavana vepamba apa baba vepamba ipapa vakasungwa vakambonda 3 years kujere nenyaya yokuba mombe. Mwanakomana wavo akaba mombe zvakare uyu akabva kukadoma kutodzoka izvezvi anga ine 6 years asingasviki muno adzoka zvakare nenoise handina chandiropindira. Hei ndopa yave. So vana pavakaenda kuna baba vekufirwa nemudzimai vachiti imimi muri kupumhaka vabereki vedu uroi vachibva vatanga kuvaabhuswa kuvarova vachivatuka right. Uku kumba uku vabereki vevana ava vakunzwa sei mazuva? Vabereki vavo dambudziko riri kuendera mberi ende vana vari kutonzikana kumba kwachona kwavabereki vakangoudzwa nasisi vai vakauya nemukwasha vayo havana kutombogara vasvika kumba vakangosvikira kumba ikoko kwemunhu vakanga achivinga. Hei so iyi update yanezuro nyaya ndoda kutaura pana pamukoma KB inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti mberengwa kwa Chief Nhema Sabhuku Makonese naSabhuku Magumise. Mberengwa Chief Nhema Sabhuku Makonese na Chief naSabhuku Magumise. Munoziva kuti mazuva ano line rimo chete kana village rimo chete inogona kudivide kuti kana masabhuku maviri 2 kana 3 4 but vanhu ndotana nezvavava pana Sabhuku Makonese naSabhuku Magumise. Inzwa Kanyemba, inzwa Zimbabwe, inzwa National FM. Chii chakaitika kumberengwa? Pane musi wakatambwa bhora reku World Cup. Bhora iri raitambwa Morocco versus Canada. Okay. Musi watambwa bhora iri kune mumwe mwanakomana ane 30 years dzokuberekwa akabva kumba kwavo achigara kumba kwavabereki nokuti hana mukadzi. Ndobva atora bhemba rababa vake ravanoshandisa kuita zvokushosha makateni ndobva mbeki. Panotambwa bhora Zimbabwe panenge pane vanhu vakawanda, vanhu vakaungana vari mushopu vachiona bhora zvichienda neutemo bhora yaunoti yaunosapota. Akabva asvika kune umwe mukomana mwanakomana womwe mai achibva ati shamari ndiri kukumbirawo moto ndoda kutungidza fodya yangu. Okay. Mwanakomana achibva ati ndakaichida kuda panze rega ndikuratidza kwandamboona kune moto. Ndokubva abuda panze ndokunomuratidza kwanga kune moto achibva atungidza fodya yake pamashopu sapo. Pamashops pandiri kutaura muri yaZimbabwe panonzi paSherekete shops. Sherekete shops iri kumberengwa kwa Chief Nhema. Ndo pakaitika nyaya iyi. Vanoziva nzvimbo iyi ngatifambei tese kwa Nhema. Fofofo. Zvadaro muri yaZimbabwe izwai. Ndo kunomuratidza. Ndo kubva atora moto. Ndo kutungidza fodya. Ndo kutaka kupema achibva adzokera mukati meme. Ndo kugaragara zvakare zvikanzi shamari ndiri kukumbirawo moto. Zvikanzi ndakuratidza wani kune moto. Zvikanzi ndiwo munhu wandanga ndichida iwewe. Ndari chitokutsvaga ndaishiya kuti ndokuwana pape apa ngakabereka secho rakabereka rine bhemba. Ndobva vapusha nachidzokera pasi vachikunosvika chita chirakamira pavheranda ndobva hanzi mugotsi nebhemba mukomana chinoti pasi ndokudzokorora ipapo uripo uchibuda achipfakanya ndobva hanzi rimo zvakare mushoda. Vanhu vachibva zobata mukomana uya mukomana uya haana kubatwa nguva iyoyo akabva atiza. Vanhu vakatiza vangari mashops vakuti mhanya chikonzero kana maburiswa weponi munhu wese anenge akutosvika kuti haachazivi kuti achipedza pamunhu iyeye ari kuenda kupi. Vanhu vachivafonera mapurisa ndinotenda mhuri yeZimbabwe vagari venzvimbo iyi kusanganisa necommunication yavo nepolisi nguva iyoyo vanhu vakamhanya vakaudza mapurisa mukomana kubva panzvimbo yakaitika pamashops iyi kuenda kunzvimbo yaanogara pane kamufambo karipo but pakazosvika mangwana kuSenekomba mapurisa akatorwa ambushe anga atori ikoko achingosvika padheki paka vakomana nemabhandi batai munhu mutumbi wakazotorwa kuseni achibva azotorwa iye achibvaendeswa kumapurisa kutaura kuno kwatita mhuri yeZimbabwe mukomana ari kumapurisa mutumbi ukabvaendeswa kupi waendeswa kumochari asitanzwa riko zvinozvi urongwa huri papi uye zvenyaya yapapi asi vakawanda vari kuchema. Baba Isabel tingati susu chakatemera munhu nebhemba chii? Ati kune vanhu vanochengeta nyaya ende kana munhu achizotaura nyaya yekuti ndiwo ndanga ndichida onai kuti pane vanhu patownship pari kuonekwa bhora pane vanhu vakawanda unoti ndiratidze moto
waratizwa wodzoka zvakati ndiratidze nyaya iripo yanga iri kuti ari kutsvaga shoko rekuti azokonana nemunhu uyu aone pekutangira chete angane nyaya dzake so hatisati taziva kuti pakaenda kumapurisa ipapo achataura nyaya dzipi uyezve nyaya yake yanga iri yei uyezve babhemba rababa raakatora mumba pamutemo baba vane mhosva here kana ndiana mhosva apa tichibvunza nyaya yebhemba rababa kunonzi babava vaita zvekushosha garden vachinotema minzwa kugadzira garden ravo kuti mombe dzisapinde pai mugarden vachishandisa chi bhemba and munozviziva kana kuri kumusha baba Isabel unokwanisa kugara nebadza demo kana bhemba raunoshandisa mabasa epamba rakatomirira mabasa epamba michida kutemwa kumunda badza kuda kusakura zvese zviri papatemo munhu anozoshandisa chi weapon kuita weapon inokuwadza vamwe vanhu mukomana uyu wekuuraya munhu matakura sei akauraya munhu 30 years akaurayiwa wacho akaurawa wacho ndiwanisa kuzonzwa makore ake pandamaudzwa anenge abuda nchitesa mubhuku kuti akaurawa makore mangani ya zvakaoma KB naBhozho sando dzenyu nezvipikiri zvacho mufana wekuitira pupu mutsime uyu ngavamuise kumutemo anogadziridzwa ikoko ndinonzi baba Chidi ibhanishi matanga ndiri kunoku kuDarwen takachibata chimuti isusu chatinokurudzira chezi kuti mutemo unogona kumuzivisa kuti tizive kuti toita sei uyezve nyaya hombe yakunyanya kuvhundisa vanhu ndeyekuti vagari vari munzvimbo izvezvi vana vachibva kuchikoro kunogona kungoonekwa munhu akapondwa kunogona kungoonekwa mwana wachinzi abatwa chibharo kune mumwe munhu ari padhuze pamwe haaziriye but nenyaya yekuti hapana zvakaitwa haacheneswe ichokwadi amaita tenda dzakatira muzama danga mvura destiny mutari yosho makomoyo baba pati yes Brian Samaita ariko handisi kuziva tane nguva kune vanomuzivawo here Cosmas Kamoto ndiye PR manager Fakamoto iye Kamoto wacho aripo vese vakashekwa tobatana nani manje ayo aripo Cosmas anoenda kupi alright kwamutaregani kuti Dorcas na Ruth Magwaza vanachera titsvagireyo Brian Samaita kuti muri kutsvagwa the Eastern Igwe chigwagwagwa pari zvino Zimbabwe nditenderei katimbopinda muchitoro wamuka seko kanyemba naBhozho ndinonzi Musena ndiri pamvuma chakabatwa kachimuti pamvuma hanzi famba mubatsiri manyama famba basa kusvika vapupura itapfo kuna amai nababa kamusingo ndinonzi baba Bernard kuHeathcliff panduna pariseko panduna nhasi chiri chifundo nangumbusira zakuti muri kutipata bwinobwino tsika mwana tsika uri kusekanyiwe 3 minutes to 11 ndopafika nthawe pali manje chimuti ichi ini zvangu ndinonzi Sabhuku Tamba Oga ndakachibata kachimuti tinotenda ndianiko nyasha dzamwari +44 ndeipi kwei +44 angoti tsudzurai takachibata chimuti ko hamuna kunyora kazita renyu muri kutibata muri kupi ndiri kungoona kapana pakangonzi nyasha dzamwari titumirei kazita renyu rakazara +44 please baba Isabel papa ichi chimuti ichi ndinonzi Washington Gouveia ndakachibata chimuti ndiri pafiyo paLusaka ndingafara sei mukaverengawo ka message yangu nhasi ane zita kwaro Washington Gouveia ane zita kwaro wazivei Washington iri zita rawakapiwa panapa sekuru ndinoramba ndakavasungirira rine muono Washington Gouveia po rikiti vo mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva po rikiti vo pane chimwe chiri kupisa here ndingarikochirwa muzukuru okay nemuzukuru wachene right ndibva kuti but imwe yacho mukoma KB imwe yacho Zimbabwe imwe yacho chimuti imwe yacho National FM asati yaipedza but payave varidzi vari kuti aiwa atiri kudzvinyirirwa pamwe ikasimuka vakuru vanosumuka kumusoro uku kuziva kuti chaenda okay ndepachipatara
yepachipatara ndepachipatara. chii chaitika pachipatara? Right. Chipatara, is it private or government? Aiwa, government hospital. Government hospital. Government hospital. Let's go. Inzwai baba pati, inzwai musikuru wa sekuru. Ndine nyaya nduda kutaura pana pa mkoma KP yokuti mapurisa vanogona kutibatsira zvina kumira mushe ni vakomana vemabhemba. Nzvimbo yekuchinhoi ward 6 Wishwood Farm sabhuku badza pane mukomana ne31 years kuberekwa vakaenda patownship vakanomwa doro vaenda kunomwa doro mukoma KP nemhuri yaZimbabwe pachimote vachibva vanetsana ndokupinda paground ndokutaka kuchinjira maoko wako chako 1 ndobva akurirwa. Pakukurirwa apa pana akatomboenda akabata akati vakomana muri vanhu vakuru munzvimbo musaita zvinhu izvi. Vanhu vairovana pana ne31 years ne23 years kuberekwa vese vari kugara mukati menzvimbo but zvakaitika ndezvekuti ane 31 years uyu ndiye akarohwa nemufana wechidiki. Okay, ane 31 years ndiye akakurirwa nemufana wechidiki. Ende vanhu vakazobata zvikanzi aiwa ndibata ndiwakonzeresa ndiite sei ndirohwe ndobva aenda mukomana aenda kubhawa mukomana achibvatura bhemba ndikunogarira parodi kuri mapasi 10 manero. Muchinda ichisvika ipapo ndobva anzi demo bhemba musoro wake wakasonwa more than 30 mastitch. Hey, more than 30 mastitch ndobva agurwa ruoko rwa right kugura sechose. Mukomana achibvatisa atiza kudaro avakaenda kunoripota but pavakaenda kunoripota pakauya mapurisa emunzvimbo aya anoshanda nevanhu aya ndo akauya chete hapana vamwe vadadi vati vasvika zvavo zvadaro iko zvinozi mukomana uyu ari kutsvagwa haasi kuwanikwa but ndatazama kutanga kuti ndifonere kana ndisingakanganisi chinhoi mutauri wemapurisa ndiinspector Kowera so nhamba dzavo dzikuita sei dziri kuramba. Ndofunga kana kune vari kutinzwa vachatipa dzimwe nhamba tovabata tovaudza kuti vari kuziva here nyaya iyi kuitira kuti inge vine kupushana. Saka dambudziko riri kunetsa vanhu nderekuti vari kuti mukomana uyu zuva rakasikwa naMwari ari kuonekwa achipinda mumba rikangobuda zuva ovhatiza ari kuonekwa but vari kuti tiri kuzama kutaura but mukomana haasi kubatwa. Saka iye pachake mukomana ari kunzi akasiya taura shoko rekuti uyu akandibata uyu handife ndakabatwa nemapurisa ndisati ndagura musoro wemunhu akambondibata time yatakarohwa musi wandakarohwa. Kureva kuti uyu hachisina kumira zvakanaka ende vanhu vakutya kufamba munzvimbo vachiti anenge amuona ari kufunga kuti dzimwe dzenguva achandigurawo neni achiti zvaandiona achandotaura. Saka vanhu havachisina kugadzikana. muri kuti vakomana vaviri ava vakanetsana Yes, vachibva varovana. Mukuru ndiye akakurirwa nemudike vachibva vaenda mudiki achibva azoenda kubhawa. Yes, uyu mukuru ndokubva ainotora bhemba ndokubva rowa ambush. Uyu pakudzoka achibva amutema akanosonwa more than 30 mastitch mumusoro ndobva agurwa ruoko. Uyu wokutema munhu achibvatisa haasati abatwa nanhasi ari kuti ari kuda kuita sei? Ari kuda kutanga agura pavakaroona pakutanga ndoda kumugura zvakare musoro. Saka vanhu vari kutya kufamba munzvimbo. Saka ndiani wamaedza akakubata kuchinhoi uko kuti atibatsire panyaya iyi? Inspector Kowera, vanhu vemutauri wemapurisa weMashiwese. Foni yavo haisikuita, havasi kubatika. Tinoziva kuti izvozvi honorable minister weMashiwese honorable minister Marian Chombo vanenge vakachibata vanogona kakutibatsira ende ivavo havatombodi zvakadaro. Yes, honorable Marian Chombo izvo ndizvo vasingadi izvozvo ende vakatomboita rimwe basa rekutozama kutofamba vachita kuti nyaya dzemadrugs dzingapera sei kureva kuti vane muono vane simba vane chido chokuti vana vemunharaunda vakure vachiita zvinhu zvakanaka zvinoonekera vagozogara pachinzvimbo chavari ichi. So baba Isabel ngatirambe tichedzaka kuvabata kuitira kuti panopedza kachirongwa chino ichi nyaya iyi inenge kayasvika kwavari tinzwe kuti ivo semapurisa vava papi pakutsvaga nhubu iyi. Right, Zimbabwe nyaya yandiri kupinda panguva ino inyaya yakaitika mune chipakita chandira kumbotaura iko zvinozve nokuti ichiri kumhanyiswa ichiri kuferefetwa. Rega ndingoti izvo Zimbabwe good. Iyi nyaya yemuZimbabwe, mhuri yeZimbabwe, kune murwere wechikadzi akarwara achibva aenda pachipatara. Murwere uyu arwara aenda pachipatara ndokusvika achibva anopiwa bhedhi. Apiwa bhedhi pachipatara anoti muwadi maanga ari 1
manga musina mumwe mono ende iye anoti aifamba ane zvaitokwanisa kunzwa kuti ndiri nani but akanzi izvo kuti timbonzwisisa nezvamuri vapepeti vamboresta first day anoti makapinda madhokotera anokwenda kuita 3 kana kuti manesi ndio vanoziva kuti pane madhokotera pane manesi vanonzi chii vari 3 shift yekutanga vakambouya vari 3 vakaimwe visit vakauya vari 3 right mangwana makuseni kumapast 5 dzekuseni kwakuda kunoedza zuva iroro rakauya vanhu vachiuya kuzoona iri amai avo vakanyorerwa vachinzi vane mushonga unoda kutengwa mushonga vakanotenga vega vakatuma munhu achibva anotenga achibva aine mushonga uchibva waiswa pabheti pavo kuti vazobayiwa vanoti mangwana kuseni kumapast 5 amai ava vanga vari patrips okay pana akauya murapi ari wechirume achibva tora mulokamaya achibva tora mushonga uya ndobva isa muhomwe ava vakatsinzira senge munhu akaita sei akarara sezvo munhu ari kurapwa ari padrip vanoti akamutarisa ndobva mutarisisa havana kumukwanisa kana kumhorosa aisa mushonga muhomwe akangomuvha kubva pabhedhi iyoyo ndokubva aenda pane imwe bhedhi ndobva atarisa kusaidi mushonga ukaisa pai muhomwe ndobva abudisa Jackson ndobva aita wiwi mune chimwe chino ndokudhonza mushonga achibva adhonza mushonga uchipinda mujackson sezvinoitwa mushonga okay achibva adhonza nestrinch wiwi yayi amai ava vari kuona zviri mumaziso ndiye 10 1 2 3 vakuda kunobaya mai vakati kwete ndobva vati chavangakaisa uko ndobva vanobata injection sezvo nguva iyoyo rakachangobva kuiswa wiwi raitodziya kuchibva kwadarika mumwe mukoti nesi padhuze achikati mhanyai pano wanai zvina vachida kuitwa aita zvakati nezvakati nesi ava achibva tora wechikadzi akazviita murume ndobva vatora injection yayi ndobva vaibata vachibva vanzwa vari kupisa vachibva vatoona uyu murume uyu nguva iyoyo anga asati atovhara kana kuti hembe yake pane zvaangachiita nesi vachibva vati tazviona but izvi kana zvichinge zvadai izvozvi ndakuendesa nyaya iyi kune vakuru ndo vachaita nyaya iyi amai vachibva nzifondera murume wenyu vachibva fondera murume wavo murume achibva auya achibva anzi pachipatara nyorai tsamba iende kuvakuru murume ndiye akaudza vepachipatara kuti panyorwe tsamba kana kuti iye murume ndiye akanzi ngaanyore akanzi nyorai tsamba akatonyora tsamba ndiwo mai basi murume azosvika akubvunzisa nyaya yemudzimai wake kuti mushonga ndakatenga zvange zvaakuitirwe izvi nguva iyoyo murume iyeye akabva bviswa angasaoneke vanga vakuonekwa ndevamwe murume achibva anyoreswa tsamba yekudziende kumusoro yanzi tsamba inde kumusoro ichibva yamira yakadaro havana chinhu chavari kugamuchira ndapiwa nyaya nevanhu ava nezita rechipachipatara ndobva ndafonera pachipatara nasi okay ndobva ndabata umwe utungamiri utekwatekwa pachipatara wepachipatara chibva kuti ndiri kushandisa nhamba iyi ndiri kuona iri pachipatara zvikanzi hongu madaviro aitati hongu ndiri mushandi wepo ndikati nyaya yandinayo pano handizivi kuti inoda imimi here kana kuti kwete but nemashoko andichataura ndiri muchaziva kwainoenda sezvo muri mushandi wepachipatara achibva ati hongu taurai ndobva ndataura nyaya yese ndataura nyaya iyi achibva ati ndazvinzwa asi handikwanise kukomenda kuti ndinoiziva kana kuti handiizivi asi nenguva dzakati tichakubatai vanofanira kutaura nemi vataure nemi nguva dzataurwa kuti mozofona kana kuti vozofona nguva dzanga chiti vachafona ivo ndapinda muhofisi ivo nafanira kutaura nemi dzatodarika hadzo ndisingazive kuti bhizi roti tibabasa vambofona asi ndikatarisa foni yangu haina missed call maybe vakangana vada kuti tivafonere tinzwe kuti nyaya iyi yasvika kwatiri chii chakaitika pachipatara ende tsamba payakanyorwa iyi ende mukadzi uyu ari kuziva date netaimi yekuti kunyange pachipatara panana mukoti vakawanda vanoziva kuti vanga vari pajuti rekupinda muwadhi iyi ndivanani because atipa time atipa bhedhi yake atipa day netime nezvazvakaitika ipapo akanyora tsamba
ndiyani ndiwo mai vachona amai vakaona zvakaitika nekuti murume akangosvika sekumirira mudzimai wake pati anonzi anyore tsamba ndiye akaitirwa dambudziko. vane here kopi yetsamba iyi? ndo pandisina kuvabvunza kuti vane kopi yetsamba here iyi. iwo mashoko andira kuvabvunza. vane kopi here yetsamba yavakanyora yakanzi ngainyorwe kuitira kuti iende kwakuru? ishokwadi kati chavabvunza mukoma KB namba nezvese tinazvo. nai baba Isabel, mubatsiri uyo mukoti uyo aiedza kuita sei? hatizivi kuti yanga iri nyaya here kuti kubhaiza chete ngoti sezvo wewe inobudisa imwe kala inenge mushonga then mushonga wozotengesa kuupenyu hwomunhu unenge uchimbori mari mushonga wacho unokwanisa kukavha mupenyu hwomunhu kana zviri izvo. regai katedze zvakareka kufonera Ministry of Health and Child Care tinzwe kuti nyaya iyi yasvika here kumahofisi kwavo. zita rechipatara tinaro ende tinogona kuvasanganisa nemunhu akaitirwa zvinhu muchipatara utaura nyaya yavo straight kwavari, nokuti kuunza nyaya kuno kwari kuti mazuva awanda handina kuona zvandiri kuitwa, uyezve inini ndakaona vangani vakaitwa zvinhu izvi vasina kuona. Morning Kanyemba na Bosho, mwana uyo wekwachihota ngasu murume wangu mofera baba kupa ndinonze Brenda Sinanje ndakachibata chemuti ndiri kunoko ku Avondale. Dombo shava yapindira baba Isabel. Mwana uyo ngapinzwe mukati anongoendeswa kuvakomana vombomubata mbichana chete zvekuti anobva aziva kuti pisha nana dedzai mai kudzanai mawire katatu neTeam Signorotazi ndinonzi Peter Zolo. Mai kudzanai mawire, mai kudzanai mawire, mai kudzanai mawire. Team Signorotazi, Team Signorotazi, Team Signorotazi. Mamutswa na Peter Zulu Dombo shava. Po rikiti vo. Hande zvake zvanga achingotaura isu tisu tine muono wekuziva kuti World Cup ichatorwa nani. inini zvebhora handizvizive ndapera siya zvawo na Peter Zulu iyeye adaira foni pafoni wana baba Isabel ndiye akazviita. Sei asiri kuti paka update ita po timu mashasha yese na Nathan Zingoni pa UK ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu muguruve akazviita murume adaira foni mukadzi mudzimai. So mama vakaona zviri kuitika murwere vakanyora tsamba iye mukoti uyu zvakare akanyoreswa futi tsamba dzichibva dzasiwa ipapo. Tsamba yakanyorwa namukoti mungaziva here kuti akabvuma zvakaita? Ndichitaura nemurwere ari kuti vakatobvuma mberi pevamwe chikonzero mamwe manesi paakabata injection vachinzwa richidziya kwanzi vakati mushonga uyu uri kudziya uyu tofonera here kufama tinzwe kuti matora mushonga izvezvi uyezve mushonga unodziya nemushonga watiri kubata uyu wese mushonga inonzi inofanira kugara pakaita sei pakatonhorera. Kwanzi vachibva vati musafonere zvenyu kopi kufamasi but ingoti nyoresai tsamba dziende adzokuvakuru. Mukoti uyu anoda shamu aitoda kutotengesa kamushonga uyo ndinofunga kuti unodhura munhu mukati ndinonzi Shingi Makacha ndiri parusape nditireuka happy birthday kuna More Blessing Mushita. Anza aidaka kugurisha aida kutengesa More Blessing Mushita. Zvakaoma chokwadi 29 minutes past 11 ndidzo namba zamunobata ka Goho Fertilizer. Kanyemba na Bosho Magonatani mamuka sei ini ndine nyaya yehama yangu yakaenda kuchipatara ave ne 5 months right achida kunyoresa akanzi kana pasina $16 yefaini haunyorese nekuti wanonoka waifanirwa kakunyoresa wangoziva kuti wave nepamuviri apa mari yacho iri kudiwa hatorina. Ndiwo here mutemo wacho ndokumbirawo kakuziva baba Isabel. Mainzwa nyaya iyo
Kanyemba na Bozho Magonatani mamuka sei. Ini ndine nyaya yehama yangu yakaenda kuchipatara ave ne 5 months achidaka kunyoresa akanzi kana pasina $16 yefaini haunyorese nekuti wakanonoka waifanirwa kakunyoresa wangoziva kuti wave nepamuviri apa mari yacho iri kudiwa hatorina. Ndiwo mutemo wacho here ndiri kukumbira ukakuziva muterere uyu baba Isabel. And find you iri kuendeswa iri receipt here iri kupinza muchipatara iri painopinza muchipatara ngechinzi ndiyei atizive kuti ndiwo here mutemo wacho vanogona kakutibatsira anditi kakupindura nyaya iyi kana tikabata Ministry of Health and Child Care baba Isabel. Avanotomboda mukoma KB zati wandi nyaya ishi ichokwadi tambowana nhamba dzatawana tikaedza kakufona adzina kakudairwa kuitira kuti tikwanise kakubvunza uye tibatsirwe kapanyaya yamatumira kunoku yamabvunza iyi kusanganisira kane nyaya yataurwa napapa Isabel. Ndi mai okereka tinzwe message iyi. Mai Anashe vari kumutora shanga vakachibata kachimuti kuti G. Okay, Kanyemba na Bozho Dr. avo muroi chaiye ngabve basa ndinonzi Ropa Gurungo paruwa ndakachibata chimuti kuti G. Yes, Ropa Gurungo paruwa akachibata chimuti zvikanzi Dr. avo ngavabve pabasa nokuti zvakaita hazviitwe izvo baba Isabel. Anze ndimfiti ndimtakati mukoti mukati akazviitira vanhu vangani vasina kuzviona vakatorasirwa kane upenyu. Ndishedzei katatu ndinonzi Mano Cabrito ndiri pa DZ2. Hey Cabrito, Mano Cabrito, Mano Cabrito, Mano Cabrito DZ2. Po rikiti vo. Pachimuti handibve Kanyemba na Bozho moresaika amai vangu gogoka 1 mumusika ndinonzi Mai Craig Panyatsime. Kana wada kunaona gogwa make sure you sika ipapo zanga zviri mauri zvinobuda usati wasika pauri 2 meters kusika pauri nombohetsura hetso wavosika vana gogoka 1 munowaziva aiwaka kumuchembereka ndo vanodzive chimutisi gogoka modzi mumusika wani kana kuti muritewo mu gogoka 1 kuira kuti kabodzi vamutswa na Mai Craig Panyatsime aiwa katinotenda gogoka 1. Morning Kanyemba na Bozho mwana uyo ngasungwe inhubu ngaendeswe ku rehab anogona ari kutoita kama drugs ndimhoreseroka amai na baba Maradzika kwagutsa kudomboshava ndinonzi Linda Maradzika ndiri ku Fidelity vakachibata chimuti kuti J. Yes. Baba Isabel pani anga achibvunza update yoku Epworth message yacho yatiza so topa trust sei kuzvipatara zvedu kana zvichidai ndinonzi fosa ku Epworth no atite zvipatara avazivese yes izvo zvizvo munyika yeZimbabwe kufamily kwenyiko kutori nomwe munhu anetsa nekuponda anetsa nekuroya anetsa nekuba tobva tati topase trust kufamily no kumunhu iyeye toti family yekwabhonzo azviite kana muchinangana na Kanyemba nanganai na Kanyemba saizvo zvine kutsvene wandinawo kutori vamwe wasirira chipamo Kanyemba chi ne utsvene hwangu vanenge kutofungidzira kuti vanhu vese vatsvene Kanyemba ita paonyaya kuseka utsvene unani utsvene unani Bozho baba Kanyemba Kanyemba na Bozho chiremba avo itsotsi hakasike kutanga akatochimasa chigemu icho chekuba mishonga achidira vanhu wiwi yake ngavanovharirwa mukati mune vamwe ndinonzi Mai Mukosho pandanga hospital zakajerera baba Isabel kwanzi ngaende kune vamwe vake variko vakadaro vakabva saka ngaendeswe kune vamwe icho kwadi uku ndiko manesi anoropa vanhu ndizvozvo uku ndiko vakadzidzwa mutemo
vanemo toda vanhu vane vane moyo moyo pamoyo nevanhu baba vane Isape rudo nebasa. pane vakawanda vanga vachitsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira kupi kusanyati Ichokwadi. ndizvo ka Ehe. uko kune amai vakafa vaya kukazoita vanhu vari kutemwa nechi Yes. Nemutsvairo. toraika mapeni mapepa pachapedza kutaura kagogo chihoro mobva matora kanhamba idzi mozotaura navo. Inotenda Zimbabwe maita basa nokuramba makabata pachimuti ipapo kanyemba bhonzo nabhozhongora Washington marimira vachirimoka mustudio. Regai katizonzwa kuti munoti kudini kune nyaya dzatsudzurwa napapa Isabel. Bhozho itapfoka tatu kuna Jethro Mukuze pajerera parengi apo ndiro pamukuze patimire ari kuruwa. Yes. Chakabatwa chimuti Kuti dzvi. chakabatwa chimuti kuti dzvi. Musikana uye wekuruwa akazoita sei? Akataura nyaya yekuti kubva paya paakataura nyaya yekuti izvo muchinda ataura chiti iye ndakumboenda kupi kunoshandira kwa Rusapi. Haana kuzofonerwa asi nezuro asati amubata tinzwa kuti zvakamira sei. Tichamubata chibva pana patinzwa kuti iko zvinozvi yapapi uye sei chii chiri kuitika paari. Tinotenda morning team chimuti ndinonzi Frankie Mbewe pamazowe pajumbo. Mukoti uyo imbavha aida kutengesa mushonga uyo. Hapana uroyi unofura uhu vakomana. Itai basa muno mukati ndimutsoka mudzimai wangu Linda Bure right katatu. My guru Linda Bure, Linda Bure, Linda Bure. Mamutswa na Daddy Frank Mbewe pamazowe. Po, po, po. Rikiti vo. Parizvino regai kati mbobeja magrini kuti tiwine magrini. Makaona kanezuro France chirasa vanhu vakawanda. Chemombe yakadya huku chiri kuti kudini achida kumborebatsirike mukoma KB inyaya yotosenge chiziviso yekuzivisa kuti kumondoro kunonzi kwamubaira kune mombe yekwa baba mukuru nekwa baba munene 1 yekwa baba mukuru yakakwanisa kudya mombe kwa baba munene huku kwa baba munene kutoruma mombe huku kutoisa muromo kusvika yamedza yese saka chandisina kuzokwanisa kupinda matare kuti pakaitika zvinhu izvi ukama achiudza umwe kuti hombe yako yasvika huku yangu ende vakaudzana zvechokwadi vakaziva ndo zvaitika asi zvavakazoita kumberi ndo zvatisi kuziva kuti vakazoita zvipi asi chakashamisa vakaona kuti ndizvo here kuti mombe inodya huku. Hameno kana makambosangana nazvo ikoko kwamunogara kuti mombe inodya huku kumedza yese huku yanga iri chii urongwere cheche nemambava nemakumbo chese chiri pahuku kana yange ine nhata nenhata dzayo mombe yacho ichiri penyu irikwezvo ende mombe dziritamna nemukoma kebe ndakataura zvakare kuti kuchiweshe vari kuchiweshe tibate izvezvi mombe yakapinda mumba manga makarera mwana ikatsika pamubhedhi ikasiya ndove imomo mumba sei muchemo pakaipa. Tinotenda munoti kudini kune icho chiri kubvaka kumondoro kwamubaira. Tinotenda muri yeZimbabwe chirongwa Bhozhongora segment machunzirwa kane Premier Tobacco chinoti kudiniko fafaidza itinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe rikadingoti mangwana ndimamukaseko matimana wasenyika ndiroziva kuti makabada chimuti muri kwaikoko nefenyuro yenyu nefenyuro yevanhu. That's why inochedzerwa nestere kuti the whole nation on one station. Muri yeZimbabwe ndanga ndiri mukati mekutaura kukuzivisai bhegi negwebera ndikataura kuti ndakatakura zvipi nyaya dziri pano muri yeZimbabwe. Ndini nyaya yepachikoro chiri mukati meguta reHarare ndoya ndoda kutanga nayo mukoma KB. Dziri nyaya dzechikoro dzakateverana. 1 ndichataura nyaya yechikoro iri muHarare. 2 ndikotaura nyaya yechikoro chiri kwaMutoko nokuda kwezvakaitika muzvikoro nezviri kuitika muzvikoro kuti zvapapi zvofambiswa sechikoro ndechevanhu nokuti vana varipo ipapo vana vevanhu naiye mudzidzisi aripo anoshanda ipapo munhu zvakare saka chikoro vanhu. Right, chii chiri kuitika kuzvikoro? Paka Harare ndine chikoro chiri kuchema vabereki mukoma KB chiri mukati meguta reHarare. Chikoro ichi iprimary. Zvairi primary ina ticha werumwe rugwaro akaenda kulive. Aenda kulive anoziva kuti mumwe ticha kana arwara aenda kunhamo aenda kulive kana kuti kana asina kuya pachikoro klasi chaitwa sei ndiheadmaster ndiye mukuru pachikoro. Igaro ziva kuti kurwara kuriko. Igaro ziva kuti nhamo namatambudziko zvinouya. Igaro ziva kuti haupedzi gore usina kumborova pachikoro. Saka vakuru vanofanira kuziva kuti zvinoitwa sei. Ikodzero yekumbozorora. Ichokwadi. So nyaya itika pachikoro pamukoma KB. Pane rugwaro rina ticha akatosainirwa nemutemo kuti anofanira kuti aende kuzororo. Aende kulive.
klasi iyoyo mukoma KB vana vari kuendeswa kuground vari kunzi ticha wanyu hapo akaenda kuzororo. kwanzi nevabereki wai vasingatauri zvavo kuti ticha wevana hapo saka imbogara naye kumba nevana venyu. Vana vari kuenda kuchikoro every day vanoendesa kuground nenyaya kuti ticha wachi hapo. Inzwai zviri kuzoitika manje. Maticha ari kutaura but kana ataura ari kuenda nenyaya idzi kuvabereki. Mamwe maticha ari kushevedzera nyaya yekuti kana muchida kuti isusu tikubatsireiwo toda $10 pamwedzi uyu. Kana muchida kuti tikubatsirei kudzidzisa vana venyu $10. Vari kuudzwa vana ina munzi vabereki venyu kana uchida kuti ndimbowana nguva yekukubatsira sezvo usina tisheko zvinozvi $10. Uyezve chikoro ichi zvachiri kuita chine magroup aripo evabereki. Kune group revabereki vanobvisa maextra lessons, koita group revabereki vasingaite sei vasingabvise. Revanobvisa vanonzi uyai kugroup rinori vana vavo vari kuisirwa mahomework mumafoni. Vaiva vasina kubvisa vaya havasi kuisirwa, asi vari kuti takabhadhira school fees, takatenga mauniform, zvese zvikoro takaita zvatisina kuita chete maextra lessons. Ende mutemo nyika uri kuzoti no, mwana kana mubhadhira izvi zviri kuitika. So isusu tatava kuchema nenyaya yevana vari kunyanya kuchema vabereki vane vana vane mudzidzisi asipo kuti pachikoro apa. Tiudzei kuti kana ticha asipo pachikoro klasi iyoyo inofanira kuti itwe sei. Vanombogara kumba here kana kuti vanouya pachikoro vachisiwa muground kana kuendeswa kugarden. Uriri weprimary and secondary education muZimbabwe dzidzo chiko chiri kuitika munyika baba Isapeo. Paka gutu Chekwa gutu chakamira sei? icho kwadi muri yeZimbabwe rigandire nechitizo. Kune murandakadzi kana kuti murandakadzi ane 19 years zokuberekwa. Murandakadzi uyu akaita mwana nemumwe murume, aita mwana nemumwe murume achibva enda baba bebereka achibva agara pamba ipapo. Zvakazoitika ndezvekuti akakombiswa ndati akakandwa shoko ndokubva ada umwe mukomana ane imwe nzvimbo iri kure nekumnzvimbo kwaanogara zvokuti anotokwira bhazi. Daniel Oshiweri Benefo vakachiwemba communication mucheka wadenga. Zvadaro baba akombiswa kudaro ndokubva ada mukomana uyu kudaro mukomana haana kukanganisa, akataura shoko rekuti ndinokuda nemwana wako. So kureva kuti musikana uyu hapana paakavanza kuti ane mwana uyu kana kuti akavanza here, asi zvakutaura vanhu nokuona zvakazoitika. Vanhu vakutoona dzimwe dzenguva musikana uyu anga asida kuudza mukomana uyu kuti ane mwana. Zvadaro musikana uyu akabva pamba ndokuenda pane imwe next village. Nditori nevillage yacho namambo wacho, ndokubva ane pavillage iri panext pavo. Aende pavillage iri akaonekwa pabasi stop achitaka kwidza wodzoka, wakwidza uku wodzoka achimira asi asikakwiri mota, achingotenderera pabasi stop. Asi basi stop yaika haichisiri sokuti Mbare iye wabva anopinda mune imwe village Mbare national wandika wabva aenda muMbare Machubek kwaanga asi pabasi stop amisi muvillage maanogara. Akaenda next village but vanhu vemuMbare nemumajubheki kana kuri mamisha vanotozivana kuti uyu mwana wokwanhingi uyu ndizvozvo. Aionekwa achingofamba padhuze paaifamba apa pane mugodhi uripo. Vanhu vakazoenda pachida kunochera mvura vakanda zvikeni kuti vachere mvura ndokuona pamusoro pemvura paine mwana akayangamara ipapo. Vaona paine mwana pamusoro apa, mwana uyu akapfeka shuti bhurugwa chete asina hembe. Vanhu aiwa guys ndianaita zvinhu zvikanzi nevamwe pane munhu wataona achita ma up and down mana Achingotenderera pano. pane vamuziva here zvikanzi aiwazvo ndinhingi wokwanhingi uyoyo wekuvillage riya ndiye wataona apa. Toita sei zvinhu zvakatika kumapasiteni kumakuseni ndikusora zuro chiri kupisa ichi zvadaro. Udzai vanhu ngati manyei vamhanya vanhu kunosvika vanosvika kunzvimbo yachona zvikanzi zvechokwadi munhu hapana hapo panapa kuanga achida zvikanzi nevamwe aiwa anga achiti ane mukomana wake ari kunzvimbo kwakati ndokwaari kuenda. Yezvo musi iwoyoka aitoenda kumwe kwemukomana kutizira here kana kuti akatororwa. kunotizireka kwaanga achiri pamba kamusikana uyo. Ndo zuva raatoenda musi wati ndakuenda kumusha kwemukomana ndo musi wakati zvekuno ngazvisare kuno, asi haana kusiya kuvabereki akasiya kana mvura. Mwanayu Mwanasikana mwanasikana ndobva kaenda mvura
amaikumagunde yekumagunde jakasa msutu yekumagunde kufambako akanaka kumkomana asi mwana akaenda pai mugodi. Mapurisa auzwa ndakazvitaura muri yeZimbabwe munenge musina kuripota, munenge musina kuvaudza. Vakomana vakatumwa basa iroro vakatoenda kutraining. Ndiri kutaura zecharapi vakomana vanoti kungogara nguva dikiriko nokwiridzira matrausi so asina basa kuti radzika kuti harina iwaitie bhandi. Vachibva vafamba vakomana kumapasi 11 dzemanheru paka batai munhu achibva batwa. Sakutaura kuno kwatita musikana ari makweshe emapurisa akabatwa. Mutumbi wemwana wakatorwa. Postmortem yati yaitwa ere? No, aisati yaitwa, chiri kupisa ichi. Aisati yaitwa. So ndichitaura nevanhu vamungari mukati menzvimbo. Vanoti ivo kune nyaya dzakaitika dzekwagutu dzakati one day dziri kupa senge vana ava simba rekuti vanogona kusvika apa. Pane nyaya nemutemo unoti mukoma KB vanakadzi vakaita pamuviri. Pane mutemo ukati mashoko anombotaura ekuti mwana vanasikana vakawanda kwagutu vakaita nyaya yekubvisa pamuviri, vakaita nyaya yekuti vachipedza kuzvara vanouraya vana kana kunorasa, vese vakasungwa vari panze vanozikanwa. Namba yakawanda iri pai iri panze. Kunonzi izvo vamwe vaiti izvo kana munhu achipedza kupona anofanira kunge akachengetedzwa nevanhu vakuru nekuti pfungwa dzake dzakakanganisika ane kodzero kutouraya kana mwana nekuti zvinogona kuitika. So vanhu vamwe vanozikana maguru kuti uyu neuyu nevamwe nanomaziza vanotoziva kuti uyu akaponda uyu akabvisa pamwiri uyu akacherera pakati akaonekwa but vari pai vari panze. Nokuda kwenyaya iyoyo musikana uyu atori nomwe munhu waitamba naye akaita izvozvo asi izvo zvari panze. Asi ari panze iye manje abva auraya ari mwana ne2 years nobva akaenda mutsime. Naye baba Isabel akadi kusiya mwana uyu kuvabereki vake. Takutobvunza naisiso mukoma KB akazviita ndiye akabatwa nemapurisa. Handizivi kuti kana wada murume uine mwana wako mwana hana basa here tomboti right fair and fine. Kana wakombiswa nemurume uine mwana wako, murume akati handidi mwana wako, iwe uchida murume unoita sei? Nokuti wakachibata kare maoko kachi mwana wakabata kare maoko, murume wauri kuenda hausi kuziva kuti panobuda mwana here kwakasabuda wauraya uyu. Apo uri mukadzi wauraya sirudzi rako kare kuti mukadzi uyu anga audzere mukomana waari kufambidzana naye kuti murume waari kufambidzana naye kuti ndine mwana. Ndo patisiri kuziva ipapo. Ndichakwanisa zvakare kusvika nokuti weekend zvakare ndinogona kunge ndiri magutu zvakare ndinogona kusvika ndimbotsvaga mukomana anove ndiye aida kunotizirwa uyezve ndikatenderwa ndinokwanisa kuenda kwaariyo vakati vemutema vakatitendera kunotaura naiwo musikana kuti naiwe chakazoita kuti usvika apa chii. WhatsApp platform yedu iri kunonoka kufambisa messages ndofunga network saka ndibatei pa 0773 238 096 0773 238 096. Timbonzwa kubvaka kuvarume pamwe chete kane madzimai kuti ndizvo here zvokuti unosvika pakuuraya mwana nokuda kwekuti waona munhu akukombesa arudaka kukuroora saka wouraya kamwana waunayi wawakaita kane mumwe murume. Manzwa baba Isabel zviri nani woramba kamurume wacho kana asiri kuda mwana wako munoti kudini? Inyaya yekuzosimbisa mashoko ekuroorana maane nguva wotarisa kuti dzimwe dzenguva pamwe ndakaitirwa zvakati ndikatengerwa mota ndikatengerwa imba iko zvinozvi apo nguva isi ndanga ndichivanza. Saka inini zvakutaura kuti ada kundiroora ndikazotaura kuti inini ndine mwana achandiita sei indambotirwazvo pamwe ndoda kuitirwa zvimwe kukudza zvisati zvauya une chawakapiwa chinofema. Ya zvakaoma baba Isabel manzwa kakuti haufanirwe kakurasa chauinacho. Ende vamwe vari kutaura mukoma KB vari kutibata pana pauchedzera kuti kana zvanetsa endise mwana kuna baba vake. Exactly. Ende baba vacho kana vasiko hama dzake dziriko anditika kana iwo hama dzako dziri chii dziriko isira vana vabereki vako avazivi kutanga mukoma KB variko vari kutourayira vana munjolo. Kuti inini ndanga ndichimira patachline kana ndakuyamwisa ndichawana nondida here chete akutouraya ichokwadi mukoma KB. Aiwa zviri kuitika zvachinoka zvinorwadza. Kuudza murume wari kudana naye kana kusamuudza kuti une mwana kana zvikaoma sei haufaniri kuuraya mwana wako. Wangu wakamuudza une zvongo uchidhifenda kana kuvigiridza alright mukudanana
kunyeba kwakawandisa kudarika chokwadi asi muchida kuzovaka kumuudza kana kusamuudza yeye andishayi manyepo mhana andakaita kuna maisape kusvika ndavatora asi nhasi ndakagadzirisa kuvaudza kana kusavaudza rume risikanyebari rore rinonyenga rinohwara rinosumudza musoro rawana aifana kusumudza musoro awana manje kuti dedi mufesi wangu murume wangu ndokuda but iwe fara nokuti ndine chibereko chinobara mwana ndine mwana uyu but iwe unomudere kana usikabude rowa pasi kuna baba vako kana kuna mai vangu wenderera mberi noupenyu wari kuda ndini asi kana uchinge wafunga kuzuva sanzu zunza kana kuzuva netsotso dzaro. Tinotenda Papa Isabel 10 o'clock ndopafika nthawi pale manje tasike pakacherwa guva rikatoiswa mutsvairo pamusoro rikatoiswa zvimatsotso zvinoratidza kuti iguva rakavigwa munhu kutaura kuni kwati vari kuti iwo dzimwe nguva vanokwanisa kuti vaende kumapurisa kuti vatarisirwe kunzi pambori nei nokuti inzvimbo yechechi asi yamuka ine guva. muri kuti chii chaitika kwa Mutare panzvimbo inonamatira vanhu nhasi vamuka paine mucherechedzo weguva parataridza kuti pakacherwa ivhu rakatoungana pamusoro pakatoiswa mutsvairo inoratidza kuti ivhu ranga richitsvairwa nezvimasanzusanzu zvinoitwa paguva ndozvamuka zvakaitwa panzvimbo yechechi. Saka vepachechi apa vaenda kunoudza mapurisa havasati vafukunura kuti paoneke kuti panei asi nzvimbo yechechi kuti iguva ire amene kuti chii. Ndine nyaya zvakare muri yeZimbabwe yemukati meguta reHarare yekuti kune mukadzi aita zvekutengesa mwiri achienda kumabhawa kana kuti achienda kunofara anoti kana akuenda anosiya mwana wake amuendesa kune vamwe mai vanopedyo achitovabhadhara asi mwana uyu mudiki ari pa9 months mwana uyu akazosara achifa iye amai vabuda vaenda kwavakaenda so nyaya ndiri kutaura iyi iri kumapurisa mukati meguta reHarare. Amai vaienda kubasa rokutengesa muviri ichokwadi vaisira mwana mumwe mudzimai uyu ane mhuri yake aisirwa mwana uyu achitobhadharwa mari anobhadharwa panight asi mwana akazosangana netsaona yerufu asi netsauna zvakazoitika manje pakusangana kwetsauna yerufu zvakazoita kuti amai vemwana nemunhu wavaisira vanetsane kusvika pakuenda kumapurisa. Hey pakaipa mukoma kebya ndinayo munhu weZimbabwe nyaya ndinayo panapa zvakare inyaya yekuti kune murume ari kuchema kuti ane mukadzi wake anonamata asi kunamata kwaanoita kuchechi kunonamata mukadzi wake uyu kuna profeti variko asi profeti ava vakufamba vachiita zvekunamatira vachienda mukati menzvimbo sokuti vanomuka vachiti taratidzwa kuti kwakati kune mativi atinofanira kuti tichiparidza but munhu vari kuenda naye mukadzi wemunhu vanofamba vachiparidza nemukadzi wemunhu iwe murume wemunhu ari kufamba nemukadzi wemunhu vachienda vachiparidza murume akambokomblena kumukadzi wake akati zvamakuita zvisiri izvo nokuti munhu wari kufamba naye asi murume mukadzi achibatara mashoko ekuti zvawaita izvi tavanzwe denga tava namamwari unogona kuita munyama pasina 10 minutes murume anga kuti rumwa nenyuchi mushure mekukomblena kuti murume wacho aifamba nemukadzi uyu akati inini handina chandinotaura ndinotanga ndaudza mwari wangu chete kuti mwari munhu wamakadipa ndifambe naye murume wake ari kuramba. Baba Isabel vakagukuchira ndozva kuti pane vakawanda vanenge vachizotsvaga kanhamba dzenyu vachida kukupaika nhau kubudikidza nenyaya dzinenge dzaitika kwavanogara munobatika papi. Ichokwadi muri yeZimbabwe vasagangana kuti padombo shava chiriko chemurume akapisa girlfriend nepetrol kutaura kuno kwari muchipatara vanoda kundibata nhamba dzangu munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi muri yeZimbabwe musadzibhipa asi kuti munofona. Ndinotenda Baba Isabel vari kudzoka vachinyudza gejo mushure mekunzwa kanhau muntundu watonga pabodzi kana nambi Alexander TV mafara yanitewera yeZimbabwe kune mwana akafa mugore 2012 aine 12 years afa mugore 2012 baba mukuru vake mukoma wababa vake vakazofa musi wa 15 June vakazofa musi wa 15 April ndifunga last week ndimanje vafa kudaro musi wafa baba ava mwana uye akafa mugore 2012 akaonekwa parufu vanhu vakavhunduka vanhu vakamhanya vakaita sei kuti kuchi chiri kuitika ichi kunitoa mwana vakatoti vari kuti pavanga kagara vachidya vachipiwa chikafu mwana uyu akatosvika ikoko vamwe mai vakati kuya nokugara sei asina chikafu gara pane vamwe apo udyi ari kunzi mwana uyu akatodya ipapo vasingazivi asi kune vanozoziva ndo vakada vakwinyana vakati vanhu muri pano parufu pakawanda vanhu asi mwana wani uyu nokuti tiri kuziva mwana uyu akafanana nemwana watinoziva mufamily iyi akafa nguva yakatava kuti izvozvo mwana uyu kwanzi akamhanya achinopinda mumoto waibikiswa ndobva angonye kudika haana kuwanikwa izvombe
babawa kuti valigwe mkoma KB pakacherwa makuva anokona kuita 6 vasingoti vakaita 1 meter nzvimbo iyi nzvimbo yejecha kungoita 1 meter dombo kungoita 1 meter dombo kusvika zvandizo toita sei ngatitenge tafamba svika ndizvo ose amachera endai munoudza mambo kana ishe kuti apa tachera tambochera guva wangu yakasatira kwana arangasina kuvigwa munhu svika nasabu kuchera kwamambo iteko machera muchiti guva kureva tiri guva zvinozondiremera mangwana endai kwamambo ndokunosvitsa kwamambo ndokuvaudza mukoma wangu pakabva patsvagwa mubatsiri zvikanziregai ndikuudzei nyaya inge iripo ndiye kuti baba munini vafa ava ndo vakakonzera rufu rwemwana uyu mwana uyu paakafa vaimushandisa pane zvavaimushandisa pamishonga yavo zvino ivo vafa zvavaita zuva nezuva vachimutsa mwana uyu kuti afambe achiita basa ravo vadzumwa norufu vachibva vafa mwana uyu asi asara akamutswa ari kutenderera anoda kuti adzikamiswe anoda kuti aurawe zvachose mweya wake udzikame toita sei zvikanzizvo kana muine hembe dzavo tipai hembe dzavo nenzvimbo yavairara tigoshanda tiripo kuti mwana uyu angadzikamiswe sei vari mukati mekufamba mukoma KB imba yairara baba ava yacho yatovharwa kunzi baba ava vafa ichibva yatsva nemoto achitoonekwa mwana uyu achitenderera akazosvika kumwe kumba zvakare kwemukoma wababa uyo kwaakatoonekwa achisamechisa asi imba haina kuzotsva iko zvinozvi mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vari kunzi izvo hembe idzi tichadzicherera pasi toenda kunocherera paguva remwana uyu kana ticherera paguva remwana uyu topira tichireverera ndiko kuti mwana uyu adzikame saka kutaura kune kwandiri kuita zvane 3 days vaita nyaya iyi mwana uyu hasi kuonekwa tamirira tigonzwa kuti izvo pane zvichauya mangwana mwana uyu achiri kuonekwa here asi baba ava pavakazovigwa mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vakavigwa zvavo but guva harina kunyatsodzika nokuti matombo angachingoramba achionekwa angaramba achingoonekwa matombo achingoonekwa ipapo saka iko zvinozvo vakavigwa zvavo but tamirira mazuva tinoti zvakagadzirwa kunzi mwana uyu hembe dzake dzitorwe dziisiwe muguva rimwe chete nababa ava dzimwe dzanga dziripo vakabva vabvunza zvikanzi pakufa kwakaita mwana uyu hapana munhu akapiwa here chipo kana kuti zvinopiwa zvemufisi yazvo kana paine 1 achiri nehembe yaakasara yaari kuona imwana uyu ngaatipe hembe iyoyo inofanira kuti ipinzwe muguva rimwe chete nani nababa ava kuti vagofa pamwe chete nemushonga tichasanganisa saka vakasanganisa baba vachibva vavigwa asi guva rababa ava harina kunyatsodzika zvakare chikonzero matombo angachingoramba achipo vakavigwa zvavo but harina kunyatsodzika asi zvakaisiwa nehembezo asi mubatsiri akashivedzera kuti kuisa kwataisako mwana achaonekwa zvakare chikonzero aenda pamwe chete nababa ava nokuti ndivo vaimushandisa pavakafa vakasiya mushonga wake yakamira yese iri ipenyu pakaipa to be continued tomorrow 0713938538 0713938538 hallo pa National FM sawira wenyu mutsvene upi Bozo ngwese tikaenda kuroti jaro nditaga kuti asawira madya here asawira muri tevera asi ndiri kusadya bozo amainosa road shows ataita mangani pane mashifts ataita ayo zvemashifts angu handingazone kuti ndimune muri muredhiyo yenyu ndiri kunokwati andodya bozo museni kanyemba munhu unofanira kupupurirwa panyika nevanhu yeyo nhume yekutanga inini handisi munhu here aiwa ini ndikupupurira kanyemba asi ndiri kusadya kanyemba kwabhozo ngora aiwa bhozo museni asawira madya here aiva kupega akarongeka kwachitamo muri sei kwamakanosa ndiri mbode makafamba muse here takafamba zvakanaka mekuti makafambawo sei aiwa takafamba muse chimuti kuvanhu akomana vanhu vari kupara tinokutendai nekutsigira kwamunoita chimuti aiwa ini ndiri mwana wechimuti kaingojairai makadaro kuti mainotandere chimuti havana chimwe chinhu kunze kweredhiyo ndizvozvo chaizvo ndangobata chemwana uwo kwachihoti aite kuti wediwe please ndabhota zvangu nekuti tikaregerera mwana kuti mwana mudiki kuti mwana yatokura ende zvaari kuti ari kuzviziva kakazova sei kuenda kanyera munhingi musime vanhu vari kumuyambura mugodhi kokari kuenda kanyira mumenemo kakuradza kuti kamwana kakari kuziva zvakari kuita kapedza kari kubata mwana umwe ake nechibharo ende mwana haasiro mwana mudiki 14 years pamwe chitupa chake chitori ne16 kana 18 mwana anga aende kuprobation ngabatwe mwana yunga abatwi kuti vachikwanisimboisa zvitanzi hama yake vari kupenda vari kuda kuti wana abatwi chizaro vachipedzera kutenda kuti ayanga ari wavo vaizwa sei vonyepedzera kutenda vachinyepedzera kunyepedzera kakusei vari kuzomuka ndizvo vachitendera tine zvekuita mwana wavo vari kupirata
vanga vapira kuzaidai vana vake vakafa nekurwadziwa zvino vari kupedzera kusaenda vomuka vodya sadza asi vana vamwe vachirepwa vanonzwa sei? ya aiwa regai baba Isabel wafambire nyaya dzacho tinzwe kuti mapurisa vanoswera vamutora here mufana uyu kuzoti tekuzvipatara izvo vedu vetochemera kupi nezuro uno vamwe baba vakutendera pasocial media vakapirwa mwana wavo atichazoti akafa ikandimupei pachipatara chinozivikanwa tisataure zvedu mazita ichi chipatara chingachiongorwe ende amai vabatsirika nguva ichiripo baba Isabel toda kuziva kuti amai havakazobatsirika here ende toda kuziva kuti vanhu vakabayiwa wiwi pachipatara pavangani ya kozi ava vakatoona kamwari wavo akaita kuti vaone kuvai vana mwari anenge asingaoni vaibai vane mwari akasinzira ava vana mwari wavo akaita kuti vamuke nevadzima wavo vakaita kuti tinira unyepedzero hwakarara uone zvikuitika kuti munhu ari kutora wiwi mushonga aisa muhomwe ndomushonga chotengeserwa isana mainota nebekdo saka tikuti kuenda kupise nyika yezimbabwe hapana kwatikuenda munhu ari kudzosera nyika kumashure ngaasungwe ngaabatwe munhu ngaasungwe ndosaka makaona pai amai venyika vakambopfeka hembe dzavo kavakanogarira pachipatara kumukiu kuda kuona kuti vanhu vari kuita ivo pavaona zvese zvinenge zvichiitwa muchipatara ndo vanhu vari kutagwa ivavo kuti vabatwe vaende mukati ndizvozvo chaizvo haiwa tinorwadziwa senyika kune chitemo chiri kuti south africa hanzi hakuna masaisai wedu vevamwe vanhu vanoraramira chimutunga ana mainoti novanzwa nekusenda mameseji hanzi hatisi kana kubvunzwa chimwe kubva makupeni kumanaini aiwa rega tikatiudze vanoona nezvemasaisai ka kuitira kuti vagadzirise nyika yese ifadai kwese kwese vanhu vanoda kufadaya saka ndida kumbomhoresaka chimuti rinobata chimuti riri kunze kwenyika uko kune anonzi timoti mupeperi timoti mupeperi handi munomuziva tinomuziva kobva kwaita anonzi Dani Taona kobva kwaita anonzi Rizeni Maate kobva kwaita anonzi Nathani Zingoni kobva kwaita vanonzi Babafo vanotibata vari paBotswana kobva kwaita Precious Chitaenzana nhasi ane birthday yamuzomukorokotedza iye kobva kwaita anonzi Big Geto kobva kwaita anonzi David Tupo ava nivo vanobata chimuti zvekuti vanokurira isusu vemuno muZimbabwe pese paari munhu anenge aine chirefu mati ane birthday ndiani nhasi Precious Chitaenzana mwana wamainangitaye pamutare apa nhasi ari kutenderera birthday rake nhasi vanomuti madhani vanomuti madhaani pane sara anoshedzwa kunzi anonzi Mother Pretoria Precious Chitaenzana Precious Chitaenzana Precious Chitaenzana Mother Pretoria Mother Pretoria Mother Pretoria happy birthday po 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 rikiti vo Papa Isabel Papa Isabel vachada kukubatai munobatika sei kuti vasvitseka nyaya pachimuti rega ningoti sahura wangu arone chinovava pamwe chete naticha Mbuzana vanobva pachakohwa apa kwanzi chimuti ndakachibata handisi kuchisiya munhu andibata mhuri yeZimbabwe panhamba dzisinganyadzisi nhamba dzinonhuhwira inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa Rebecca Foster po rikiti vo tinchemere wakanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora Papa Isabel tinodzoka zvekareka mangwana Thursday Madness 9 to 12 pari zvino tonzwa kamashoko kakubva ku Daily Board Zimbabwe nenyaradzo then munenge kama kufamba na Rabson Umari.